Yeah, this is the second funeral for today. This is Brighton Mutau. Kashaika ku Cape Town, kunonzi ku Crime Fontaine. He's going to be buried in Harare. I know in Chikwaka area, Goromonzi district. Muzita baba ngera mwana kumana ngera moya mutene kino kuna mata Jehova mwari umusoro kudenga iwo watunganiza panzimbo ino nekuda kwa mwana kumana wako Brighton Mutau uyo wakadaiza panguwa yake notauya pano nekuda kwezita rako Jehova nokumbira Jehova kuti mwari utitungamirire pabasa ili lipano kuti mwari umutungamirire kusika kunyika yeZimbabwe tumufambise mna zvakanaka neruoko rwako ukubise madambudziko ose mukufamba mumugwagwa umunzengese patsaona dzose tinokumbira nehama neshamwari dziri pano Jehova kuti uwe unodzinyaradza panguva ino. Tinotenda nokuda kwezwi rako Jehova, nokuti kutonga kwako iwe mwari, nokuti iwe wakatema muganho nomumwe nomumwe, wakatonga muganho waiye Brighton panguva ino, wakamudaidza nenguva yake. Tinotenda kuti zvakaitwa newe Jehova zvinotipe murangariro iwowo kuti tizive kuti nesuwo tichadaidzwa nenguva iyo kana nguva yedu yasvika. Zvino tinoisa maoko ako mwari pabasa rose ratichabata pano kuti rifambiswe muruoko rwako zvakanaka. Tinozviisa nokutenda mwari wamasimba, chiva nesu pakudeuka kwezuva panguva ino kubva zvino kudzamarare kwokusingaperi. Baba wedu ari kudenga, ngaribatwe neutsvene zita rako, umambo hwako ngauye, kuda kwako ngakuitwe panyika kufanana sezvetu akudenga. Tipe nhasa dzaredu ramazuva namazuva, tiregerere mhosva dzedu kufanana nesu tinoregerera avo vanotadzira isu. Rega kutipinza pakuedzwa, tiponese pane zvakaipa, nokuti umambo ndehwako namasimba ndako noutsvene ndehwako dzamarare kwokusingaperi. Amen.
tenga maruva andiziva kuti munogona kuzotenga No problem. on the way. Yes. Anditika Yes. anoita mari 300. 300 bhanchi inenge Yes, yes. Saka inini handichazonyanya ugari panapa ka. anditika Yeah, because ndine mamwe mafunerals andida kuita manje. Saka ndichigara ndakabva panapa tine mumwe funeral somewhere. Saka ndangoti ndingoyawo ndikuone ndibate matambudziko. Saka it's fine. Zvinhu zvemufi zviri zvakawanda sei. I hope hazvina kunyanyisa. hazvina kuwanda zvinhu zvairi Ingani? inongori mabhegi mairi. Mabhegi mairi. Alright. Saka muchapa driver wangu. Nhasi chingani? Chitata nditi. Nhasi sorry. Thursday. It's Thursday. So both probably kusvika parare Saturday ma12:01. Saturday kuma saka mune makuzokontaktana sei navanhu Muchandipa information yese. Because pane information yatichada kudeclare body paboda. Tinasha chakudzai. But thank you very much. Kambai makashinga. It's not easy at all. But makwanisa kureisawo mari. I know it was not easy at all. Zvakaoma. Saka tinikuita kuti mukomana asvike zvakanaka. Thank you very much. Okay, Anzati. zvakanaka ende ndakanganwa kuzobvunza kuti papostmortem Mari muda kuziva mapostmortem results. Okay, mirai ndatarisa. Enjanizve? Brighton town. Brighton. Thank you, Jesus. Apo pakutwa maridzo but vanga udakuza kuti maridzo nakuti vaiti maridzo waita short Thank you, Jesus. ndo ndawauza kuti pasina time yakasetiwa kuna vanhu kuti asimuka Thank you. Musakate program. itai zvishota after maridzo wari kuti iwo ndo chataura nesu then after parozitete anozotete wari kuzaaodo okay saka paroziti iwewe after iwe paruzoyatete saka as soon as mari dzichipera woziva kuti iwo ndo after iwe wozoitete then pasi after tete pashaya shamwari wanedo Achakaita Brighton anditi. shamwari iripo ndiyani then after that but after this Okay, Mukoma. Ndinenge akuenda. Ndine vamwe mafunerals atinawo. Thank you very much. so after this driver aripo sakungodzosa board then driver Achobva atongopinda mufreeway. Yes. So inini I'm going to fly tomorrow morning to Joburg. Then board ichasvika makuseni because madriver angu akawanda akatotora mabodies. Then mangwana zarodoka Friday. Neniwo because ndine board imwe yandiri kuendona ndichidriver inenge iri convoy. Changobuda test. Saka Saturday makuseni. And let's make it Saturday 12:01. Ndiyasvika. Yes. But pane information andichazokumbira vanhu vakuzimbabwe. Ndikandiva ndakukudza. Alright. Mune pekunyora. Ndokupedza iservice. Alright. okay kana Ndokudzayo. Alright. Ndoda sitara sabo. okay unasara mendi tumira information Isheni yacho. Kawani. Aichabasa wabereki. So, Right on. Mr. Nyati. So now you finish with this family. Yes. You go from here, you go to the parlor. Again. Yes. And then I'm gonna go to the last funeral. The other funerals I won't be able to go. You wait for me. Then freeway. Joburg. I want you to leave us. Just gonna put my boys, yeah? No problem. Boys, thank you very much. So I'll meet you at the parlor. Yes, yes. But I know you want to leave early. No, it's fine. It's fine. This is important. Okay, sure, mister. So Totaura and Daguya. Okay, so I must wait for Yes, you must just wait for them. We put the body. and go to the parlor. Yes, we meet at the parlor. Yeah. Did you buy these guys? Did you buy them something to eat? Not yet, that is. Okay, let me give you some money. Yeah. We need them. Buy them something. Okay, thank you. Sure, sure. Thank you. Okay, mister. Guys, so for the first funeral, we are done now. We can't wait. We've got to have to do 3 more board viewings, but because everyone is very tired now, so we're going to the last one, and Iriku Delft.
As I mentioned to you, this one Ashaika Anons Brighton. We are repatriating the body to Chikwaka area in Goromonzi district. So now we are going again. I think that's the last one for today. Then the guys can leave. But thank you very much. My family members, unfortunately, I'm going to call life in Uxika Pera Chakwanisa.